Zvakaoma vedu we, vanhu vaya vatanga manje kuramba zvinhu zvacho zvakanga zvatenderera zvakanga zvaita mukurumbira. Panapa tiri kuona nyaya yakabuda ichitaurwa pano ichinzi pave kuda kuitwa ma$50 pamagroup admin, mari dzavanofanira kunge vachibhadhara 50 to 2500. Asi panapa tiri kuzoona pave kubuda imwe nyaya nyowani pari kunzi ICT minister dispels rumors of 2500 fees for WhatsApp groups admins. Hanzi handina kumbobvira ndadaro plus sorry for the late reply ndandambofamba. Ndo mashoko avari kuuya vachizvidhifenda nawo. Pakabuda nyaya iyoyi, mazimbabwenzi vese vakange votaura zvakasiyana-siyana vakati ICT minister ava ngavadzingwe basa nekuti hapana kana chinhu hwani zvacho chavanoziva chekuti tingatarisa tikayemura pavari. Pakatanga kutariswa zvizhinji, pakatanga kutariswa maqualifications avo, asi ivowo tiri kuona vari kuzodzoka vachizvidhifenda pamaqualifications basa iro ravo ravari kushanda. Vari kutaura kuti aiwa inini ndinotori nemadhigiri akawanda, ndakatodzidza zvakatokwana, zvekutoti hapana pekuti ndingazonzi inini handisi kuziva zvandiri kuita. Inyaya dzizhinji dziri kungotenderera nekuti vanhu vaitaura kuti aiwa minista iyeye chinhu chaanoziva chete chaaiita kungoekta, ndo zvinhu zvaanonzi zvega zvaaiziva. Saka ipapo pazvakadaro zvakakonzeresa kuti iko zvinezvi vanhu ava chisina kuvimbika naminista iyeyu. Ende munoziva kuti vanhu vagara havana kuvimbika zvekare nehurumende yava Mnangagwa iyoyi yeZanuPF. Saka maministers acho zvizhinji zvavanenge vachingoita. Saka iko zvino vakudzoka necomeback vachitaura kuti aiwa handina kumbobvira ndakadaro. Asi isusu tichitarisa nyaya iyoyi kuzhinji ende pakawanda paitaurwa nyaya iyoyi maplatforms akasiyana-siyana, zvinova zvinhu zvave kutemesa musoro iko zvino kuti ivo vanoti havana kumbobvira vakadaro. Maplatforms ese aya aitaura zvinhu izvi hatizive kuti tingati ari kuvanyebera here kana kuti vaona kuti idea yavo haibudirire, haishande, vobva vadzoka vachida kuwana marambiro. Mhuri yeZimbabwe ndinozviziva munazvo zvakawanda zvekupindura pamusoro penyaya iyoyi. Ndiudzei mucomment section iko zvino kuti munoionawo sei nyaya iyoyi yaICT minister iri kutenderera iko zvino zviyeva kudzoka vachiramba-ramba.